Kuwirirana kwavanodanana anofamba sehangaiwa. Kuwirirana kwavanodanana ndunzwa rotora nyaya dzisinei neni. Ndinonzwa rotaura nyaya dzisinei nenini. Pana pangowikwa zvechihwaiwaika. Makadii mama? Tiripo makadiwo munhu waMwari. Baba makadii? Tipo makadii henyu munhu waMwari? Ah, tiri nani. Muri chii nechi? Murume nemukadzi. Okay. Ndezvekutobvunza ka mazuva ano. Ine asana mbonzwa anoti tiri boyfriend negirlfriend. Vese vanongoti tiri murume ne chamuri kuda kuti Mwari akuitire chii mama? E, chandiri kuda kuti Mwari vandiitire ndechekuti ndoda kuti baba vashandire kuno vasaendeswe kunze kure nekuti vapiwo maofu sezvavaitwa kumashure uku. Izvezvi havasi kupiwa maofu? Ah, mazuva ano havasi kupiwa. Ndunzwa kutora nyaya dzisinei neni. Ndinonzwa kutaura nyaya dzisinei nenini. Ndotaura here? Ndotaura here? Ndotaura here ini ndotaura? Ndotaura mai. Ndotaura. Inini ndotaura. Ndakakupa maoko aya ugobata basa rangu. Ndinizve ndakakupa makumbo aya ugofambira shoko rangu. Ndinizve ndakakupa maziso aya ugoona chakanaka nechakaipa. Ndotaura. Ah, ndotaura mai. Baba muda kuendeswa kuAngola. Kana zviri zvebasa munhu waMwari hapana kutamba. Baba zvandakutaura izvi handizive kuti muchazvitora sei but I want to ask mama. Nai mama. Sekuru uzvonzi chi mwana wehanzvadzi yamai here sekuru hanzvadzi yamai ndizvo sekuru hanzvadzi amai vemurume wenyu vakakuti ichi Okay. I know. Ndikuziva zvamuri kufunga. Munogona kufunga kuti pamwe hazvitaurike but the reason why yandiri kuda kuti titaure ikoko inyaya yekuti zviri kukunetsai marriage yenyu mukatarisa zviri kukunetsa mene mukatarisa kakufijita fijita kari kuita murume aka zviri kukunetsai kumarriage yenyu zviri connected nenyaya yasekura so i will ask again panapa tinoda kuti tingotaura zvazviri ndizvo here mama ndizvozvo regai ndimbokusoft time chano batai ana yenyu toni mama e simudzai e batai futi e simudzai futi batai futi e kaka varoverei maoko ah, vapika manje sekuru hanzvadzi yamai vemurume vakakuti kudii vakati vanondida panaita a panaita a yanzwika mamunzwawo haana maiki asi a yake yabuda ndobva madecida kusaudza murume vamangozvinyarara Eh, ndakangonyarara. Imi makavati chii sekuru makavada here makavabvuma here? Aewa, ndakavati ndoda kuudza murume wangu paanouya achibva kubasa. Ndobva wangosiyana nazvo. Eh. Zvatiri kutaura panapa baba mambozvinzwa? Kwete. Madam vanombobvira vandiudza. Madam venyu havana kukuudzai, vakanyarara nekuti vaida kuchengetedza marriage, vaingoti kana vadaro zvipfuure, vachingoti havangakupesanisei nakule. But imimiwo manje zvamwari chaizvo zvamwari chaizvo ndoda kuti muchekerwe mbijana mbijana ndoda kuti mungochekerwa mbijana baba Kuti imimi muri kuzviendera kubasa zvakanaka-naka, kongouya mumwe munhu wokufonerai kuti mukadzi wako ari kuita basa rechipfambi kuno. Imi mototanga kuda kutonetsana nemukadzi. Iko zvino izvi izvi maakunyepa kuti hamupiwe off because makafidwa kunzi mukadzi ari kuita chipfambi. Kutaura kuno muri kutoronga kutonyepa kuti muri kuenda kunze kwenyika asi muchitiza madam. Now, jekerwai so. Sekuru vamwe chete ivavo havasirivo here vakakuudzai makuhwa kunzi muzukuru paunenge usipo mukadzi anofamba famba? Hongu, ndivo sekuru vakandiudza. To make things worse, sekuru ava Kugirlfriend kwamaakugara mazuva ano muchinyepa kuti hamuzi muoff havasirivo vakakunyengera here sekura? Hongu ndivo vakandinyengera. Sekuru vari kungoita bitterness. Bitterness ina sekuru ndeyekuti ndakarambwa saka ndozviparadza ende vari kumeka sure. Mama, Mwari wenyu wamunonamata muhombe ndiye anofumura zvese. I know you are still in shock, but inzwai. To hell nasekuru ava. Ndezvavo izvo. Ah. Ndatsamwa. Iwe usanyepe zvekuAngola kwako ikoko. Hakuna Angola. Unonodzokera kuma kule vako iwe. Iwe. Vakarwadziwa pavakarambwa. Ndo vari kuinitiata zvese. Nhasi unoyo wakutanga kusema mukadzi, wakusada kuona mukadzi nekuda kwemakuwa. Ivo vanhu muchinyanya nyaya dzekuteerera makuwa. Zvimwe zvinhu shandisa brain dzako. Mai vabatsi vakataura kuti ngadzikakate. Chibatanai maoko. Kuwirirana kwavanodanana vanofamba sehangaiwa. Kuwirirana kwavanodanana vanofamba se. Ndiri kubatanidza mhuri iyoyi. Mweya yasekuru madhimoni ari pavari ngaasaparadze imba yevana vane zita raJesu. Endai munogara makabatana maoko. Fambai makabata bhebhi renyu maoko endai. Kuwirirana kwavanodanana vanofamba sehangaiwa. Kuwirirana kwavanodanana vanofamba sehangaiwa. Vanotonyeperwa kasvikatodhakwa. Asi vo ngavatende Mwari. Chacho chatomboita kuti murume aite zvivindi zvekuuya pano ichocho ndochavanofanira kutenda nacho Mwari. Pano hapangowikwa zvechihwaiwaika.